Popular comedian anozivikanwa munyika yeZimbabwe Amai Clifford are funded and banned from driving after court ruling mushure mekunge vawanikwa vachityaira motokari vakadhakwa. Kusangana kwataita zvakare paHarare Networks panobatwa nhau dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika ndiwo mukana wamawaniro wekuti munge muchinzwa nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yechiitiko chiri kuziviswa kunzi anova comedian anozivikanwa nemukurumbira munyika yeZimbabwe anozivikanwa nezita rekuashandisa pakuacta rinonzi Mike Clifford, asi zita rekubereka anonzi Theophilus Gabriel achigumira, anova akasungwa nemapurisa mushure mekunge akazobhadhariswa mari yefined inokwana kuita $200 mushure mekunge akabatwa nemapurisa ari muNewlands roundabout along ED Road apo muHarare, apo paakawanikwa musi wa11 July 2026 achinzi akasungirwa kunzi aityaira motokari akadhakwa. Zvinova zvakaita kuti mapurisa amurambidze kutyaira motokari kwemamanzi anokwana kuita 6 ari pasi pemutongo waakapiwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police. Dzinova dziri nhau dzatenderedzwa dzichiziviswa nekuda kwekuti ise aZimbabweans comedian anozivikanwa zvakanyanya. So mari yefined iyi mukuziviswa kwayo kunonzi akazobhadharwa nemukadzi wake inova yaidiwa $200 or the equivalent in zig current Zimbabwe dollars currency mure Zimbabwe. So according to news today, we are looking at the recent court case that has sparked discussions on road safety and responsibility driving in Zimbabwe. According to the bulletin released by the National Prosecuting Authority of the Zimbabwe, NPAZ, popular Zimbabwean comedian and social media personality Theophilus Gabriel Chigumira, oddly known as Mike Clifford, appeared before the Harare Magistrate Court after pleading guilty to driving under the influence of alcohol. The NPAZ says the incident happened on 11 July 2026 at the Newlands Road along ED Mnangagwa Road in Harare. Authorities reported that an alcohol test showed a reading of 160 milligrams, which was above the Zimbabwean legal limit. Following the court proceeding, Chigumira was funded $200 or the equivalent in zig and was prohibited from driving for 6 months. The case has generated conversation on social media with many people sharing different opinions. Some believe the sentence serves as an important reminder that traffic laws apply equally to everyone regardless of whether someone is a public figure or a private citizen. Others have used the incident to encourage motorists to make a responsible decision before getting behind the wheel. Road safety expected have long warned the alcohol can reduce rejection times, affect judgment, and increase the risk of accident. Before this risk, many countries, including Zimbabwe, have law aimed at discouraged impaired driving. For public figure, incidents like this often attract greater public attention because their actions are closely followed by supporters and their world community. Well, everyone is entitled to a fair legal treatment. Public personality can also influence public behavior to the example, as they said. The National Prosecuting Authority used this opportunity to remind motorists never to drive after consuming alcohol. The authorities say it will continue enforcing the law to help improving road safety and reduce preventable traffic accident. So ndona iri kutaurika ndona uyaziviswa pamusoro paMike Clifford munyika yedu yeZimbabwe zvoziviswa. Vamwe veduka apa holiday apa tichasungwa chete. Vamwewo vakati Mike Clifford asi vane mukombe here, ndo zvinhu zviri kutaurika pachiziviswa zvinhu zvakasiyana siyana. Ndona iri kuziviswa panhau comedian anova akasungwa achinzi akawanikwa achidhiraivha akadhakwa. Ndidzo nhau dzatanga takabata pano paHarare Networks, patinouya nezvakasiyana siyana.